Ndiri kufungane kunaka kwenyika, iyo ndichasvika kowira. Netsitsi ndichamira namuponesi, ndichawa nenyerezi here. Ndichawa nenyerezi here. Chiremba mumane ruzuwa rowira. Tomuka ndaponeswa towe kumushanzi. Ndichawa nenyerezi here. Musimba ratenzi ndoda kunamata. Tiwese muwani wemweya. Nyeredzi yakupenya ingawe yangu. Pamusi unochisa kwazo. Ndichawa nenyerezi here. Chiremba mumane ruzuwa rowira. Tomuka ndaponeswa towe kumushanzi. Ndichawa nenyerezi here. Ndichafara kuona uso wa Jesu. Tomupa rukudzo narini. Zvichandifadza mumushawe ndarama kuti ndikawana nyeredzi. Chiremba ndichawa nenyerezi here. Chiremba mumane ruzuwa rowira. Tomuka ndaponeswa towe kumushanzi. Ndichawa nenyerezi here. Chiremba ndichawa nenyerezi here. Chiremba mumane ruzuwa rowira. Tomuka ndaponeswa towe kumushanzi. Ndichawa nenyerezi here. Toda kupinda mukati menyaya yedu. Kune wada kunyora musoro wenyaya unotiwo ine nhamho nenhunzi, mombe isina muswe. Ine nhamho nenhunzi, mombe isina muswe. Ndo musoro wenyaya toda kuti tidzidze nezvawo. Ine nhamho nenhunzi, mombe isina muswe. Ndo yatoda kuti imbe nezvayo. Muimbisi imba hymn number 32. Tenzi ari dombo redu. Hymn number 32. Tenzi ari dombo redu. Tenzi ari dombo redu. Nechidziwiriro chedu. Tisachemu zviro zvese. Nechidziwiriro chedu. Ngedombo rine masimba ngevute. Abotaneta ngewedu. Kutungamira nechidziwiriro chedu. Futeredu masikati nechidziwiriro chedu. Mekupenya pausiku nechidziwiriro chedu. Ngedombo rine masimba ngevute. Abotaneta ngewedu. Kutungamira nechidziwiriro chedu. Champupuri chatinera nechidziwiriro chedu. Kuna Mwari taponeswa.
Chaiswa nechidziwiriro chedu. Edombo rine masimba ngevute apotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu. O Mwari bakoredu nechidziwiriro chedu. Kubatsiri muri pedyo nechidziwiriro chedu. Edombo rine masimba ngevute apotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu. Edombo rine masimba ngevute apotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu. Edombo rine masimba ngevute apotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu. Amen. Amen. Ngati namatei. Baba wedu muri kudenga namuponesi wedu Jesu, tauya panzvimbo yamakatsaurira kusimudzirwa kwezita renyu. Iwai pakati pedu taure nemwoyo yedu. Wanzai utero hwemunhu kuseri kwesimba renyu. Mweya mutsvene abate mwoyo yedu, titendeuke shoko renyu rataura nesu. Kumbira kwedu muzita raJesu. Amen. Mukawerenga mukati mebhaibheri shoko raMwari rinoisa pachena kuti kana munhu achinge afa haana chaanoziva. Ndizvo kaizvo. Muparidzi chapter 9 verse ya 5 inobva yatiyo, nokuti shumba mhenyu, imbwa mhenyu inopfuura shumba yakafa, wakafa haana chaanodini, chaanoziva. Ndizvo kaizvo. Jobho achitaura anoti kana munhu achinge afa anofanana nemuti watemwa. Ndizvo kaizvo. Kana usina kubukira hapasina tariro. Munhu, upenyu hwemunhu hwakafanana nedowa riripo rinopedzisira raenda pasisina dowa. Saka neimwe nzira bhaibheri rinoisa pachena pfungwa yakatambanuka yekuti kana munhu achinge afa hapana chaachaziva, hapana chicharangarirwa pamusoro pake, haachina mugove pamusoro pezvinhu zvinoitika pano panyika. Neimwe nzira panowigwa munhu ndo paperera sarungano. Ndizvo kaizvo. Saka pfungwa iyi inoiswa pachena nebhaibheri, asi tine dambudziko rimwe chete paupenyu hwatinorarama. Nemhaka yekuti tine zvinhu zvatinosangana nazvo zvinoita sekunge vanhu vakafa wane chavanoziva. Ndizvo here? Pakati pedu pane vamwe vanhu vakatonoviga hama dzavo dzichinzi dzakarohwa nezvishiri. Zvishiri zvakabva kune hama dzakafa. Pakati pedu tine vamwe vanhu wari kunetseka kuti varoorwe kana kuwana imba. Imba haisi kumira zvakanaka. Nemhaka yei? Nekuti kune soko rinotenderera mumhuri rekuti pana tete wakafa waine chigumbu namai wako. Saka tete pawakafa wakati mwana wako wese wasikana hapana achagara mumuchato. Nazvino zvinoita sechokwadi, nekuti sisi wako haana kuroorwa, munin'ina haana kuroorwa, iwewe wacho imba yaramba kumira zvakanaka. Ndizvo. But zvinoitika sei iro shoko raMwari chiti munhu akafa haana chaanoziva? Kuchi weshe pane umwe musha ari masikati, varume vomusha imo vanga vakagara pasi pemumvuri wemumango, vakagara havo vachikurukura nyaya. Saka vanotaura nyaya vanoti pasina nguva pakasvika rimwe gudo, ndobva ranogara padombo riri pasai, ndobva ratanga kuombera rikati pamusoro ivanatezvara ndauya kuzotora mukadzi wangu. Vanotaura chachaitika mukati memhuri ndechekuti pane umwe mufudzi wemombe akavafudzira mombe makore mashoma, makore mazhinji kumashure. Ndokubva wati hatikupi mari asi chakupa ari mudzimai. Nguva yekuti achipuwa mudzimai wake yasvika, ndokubva wamutandanisa musha mavo. Munhu uyo achibva atosvika pakundofa. Asi makore mazhinji after that ndo pakazouya gudo richiti ndokumbirawo mudzimai wangu. Zvoita seunge gudo iri kuyakurwa hondo yemunhu akafa. But bhaibheri shoko raMwari rinoti munhu akafa haana chaanoziva.
Atiripo here vatendi? Kune imwe nzvimbo kumasvingo pane chimwe chikoro, ticha akanetsana nemwana wechikoro muklasi. Mwana waya ndokubva amurowa, ticha achibva arowa mwana ndobva asimuka pakati peklasi akati uchazviona marovera wandiita. Ticha ndobva adeclare akati enda unodzwa unoda. Mangwana ticha akamuka akagerwa hafu yemusoro. Ndokubva auya muklasi nehasha, ticha zvikanzi enda unodzwa wakaita zvoti wapedzise. Aifunga kuti mwana ari kutamba, zvikanzi pakanaka. The following day akasvika musoro wapedzi, akamuka musoro wapedzi kwakugerwa. Ndobva angopeka bhegi achibva aenda. Zvakadai zvinoitika sei pakati pewapenyu? Atiripo here vatendi? Kune vamwe takaenda kunoviga hama dzedu, kana makamboenda kunoviga hama, mufi akafa achiti ini handidi kundovigwa kumusha kwandakaroorwa nekuti wana tete waisandifarira. Imi hama dzenyu ndobva dzaita nharo dzikadziwomuviga ikoko, asi pamakaenda kuguwa makasvika guwa rakazara mvura. Ndokubva manetseka kuti zvoita sei. Saka zvakaita sekuti uyu afa uyu ane simba rekutodhitemina zvaanodini, zvaanoda. Ndizvo here? I hope ndiri kutaura nevamwe vanhu vakasangana neexperience handiri kutaura idzi. Hadzisi experience dzekuti hadzisi kuraramika pakati pevanhu, asi zvinhu zvatiri kutorarama. Handizvo here? Ndine umwe shamwari wangu anotiye wakaenda unoviga mukoma wavo, waenda unoviga mukoma wavo, mukoma anga asiya ataura kuti kana ndaakuvigwa ndoda kuti mundivige ndakapfeka sheti yeblue. Saka vanhu vakazoenda nehembe kumochari kuti vapfekedze, ubva waenda neimwe sheti. Saka asvika waakuda kutakura bhokisi kuenda kumakuwa, ndokubva raramba. Wakatadza kurisimudza itange rakanamira pasi. Ndobva pabuda chimwe chimukomana vachitanga kutaura chitaura, ndakakuudzai kuti ndoda sheti yangu, unzai sheti yangu. Chimukomana chakutaura nevoice remunhu ari mukofini, chiri kuti ndoda sheti yangu. Ndokubva waita karikiri kuitsvaka shetiyo, bva wamupfekedza, bhokisi bva rafamba. Ndokubva waenda. Chimwe chaakanga ataura ndechekuti anoda kuti pange paine hameno zvaida kuti zviitwe. Again kamufana kaibva katanga kutaura futi nevoice remufi kusvika wakomplaya nezvaaida ndokuti wazomuviga. But nemhaka yezvichidaro iro bhaibheri chiti munhu akafa haana chaanodini, chaanoziva. Ndizvo kaizvo. Now zvakakosha kuti tidzidze kuti mukati meupenyu hwatiri kurarama tiri pakati pehondo isingaiti. Nerimwe zuva ndichiteerera Tilda achitaura paZTV, paZBC, aitaura pamusoro peumwe musikana akanga watoona namusikana anotiye ndinobuda nepamadziro, handini the door, ndinongobuda nepamadziro, imba yakavharwa, ndobuda nepamadziro ndoenda kwandinoda. Ndizvo kaizvo. Saka zvinobva kupi these strange things zvinoitika? Bataiwa Efeso chapter 6 verse ya 12. Famba ine verse. Nokuti hatirwi nenyama neropa, asina mabati, nevane simba, nemadzishe enyika erima rino, nemweya yakaipa yedenga. Yes. Pauro achinyora kuvaefeso anoti hatirwi nenyama neropa, asi nemweya yetsvina, nevabati verima, nemasimba erima. Ndizvo kaizvo. Saka Pauro ari kuisa pachena kuti muKristu umwe neumwe ari pano anzwisise kuti mukati menyika yatiri kurarama tiri pahondo. But hondo yatiri kurwa yasiyana neRussia neUkraine, nekuti avo vanogona kuplana strategy yehondo, wotsvakirana zvombo zvinoenderana, worowana kusvika anenge akurirwa osarenda. But yatinayo iyi hatirwi nenyama neropa, asi nemweya yetsvina, nemasimba erima. Saka mwe pfungwa iri kuitwa naPaul ndeyekutiko hondo yatinayo semaKristu, yatingati pachirungu great controversy, haigone kurwiwa nekuti uya a military strategist, haigone kurwiwa nekuti wakadzidza military language kana mastudies kuuniversity, nekuti haisi hondo yenyama neropa, ihondo yemweya. Tiripo here vatendi? Saka Paul ari kuisa pfungwa yakutiko hondo yatiri kurwai haisi hondo yakajairika, asi hondo isina kujairika, nemhaka yekuti simba rehondo iri harisi muvanhu. Hatirwi nenyama neropa, asi nemweya yakaipa, mweya yerima, nemasimba erima epane rino pasi. Tiripo here vatendi? Saka zvakakosha, hakuna munhu angazvinyepere. Hondo yatinayo iyi hairwiwi nekuti iwe wajamba jamba uchitaura kuti in the name of Jesus. Hairwiwi gohwinwa nekuti wakapfeka mabhengo akanzi the year of open gates, the year of broken walls. Haihwinwi nekuti iwe wapuhwa bhodhoro rizere mvura ichinzi anointing water. Haihwinwi hondo iyi nemhaka yekuti wapuhwa kalenda remen of God raunorara wakatarisa. Haihwinwi nekuti wapuhwa matombo aunoisa papilo kuti urare. Haihwinwi nekuti unorara wakaisa jira reretso pasi pepilo yako. Hondo iyi inotorwiwa nekukwanisa kukurirwa nesimba rinopfuura simba rerima. Simba rerima harisi mumunhu,
Hakuna munhu ane simba rekurira simba rerima. Ndosaka Paul ati hatirwi nenyama neropa. Ndoda kukudzai vana vaMwari kuti hondo iri pamberi pedu haisi hondo yakajairika, haisi hondo yekuti unogona kungofamba usina hanya neukama naMwari. Nenhamo nenhunzi, mombe isina muswe. Zvakazarwa chapter 12 verse ya 12 famba. Revelation 12 verse ya 12 famba. Verse ya 12. Yes sir. Saka farai kudenga nemi munogarako. Mune nhamo yeminyika negungwa, nokuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri. Akatsamwa kwazvo nokuti unoziva kuti une chinguva chiduku. Right. Mukawerenga kuna zvakazarwa chapter 12 inotsanangura pamusoro pehondo yakaitika kudenga. Ndizvo kaizvo pakati paJesu naSatani nengirozi dzake. Satani ndokubva akurirwa. Nawo panapa Johana achinyora achitumwa nemweya waMwari anoti chifaraimi kudenga nemhaka yekuti Satani abva kudenga. Ndizvo kaizvo muwenga abva, but mune nhamo yeminyika isu tiri pano. Zvikanzi nemhaka yei? Nekuti muwengi wedu diabolos akandirwa pakati pedu. Saka neimwe nzira John ari kuti this war is now personal because yaapatiri. Kana unoziva kuti pakataurwa hondo yekurussia neUkraine washoma wakaafektika, taingobatwa pamwoyo tichiona paTV vanhu vachiurayiwa nemabhomba. Taingobatwa pamwoyo tichiona paTV vanhu vachizama kuti watize wayambuke wachienda muPoland nedzimwe nyika dzakawatenderedza. Tichiona kuti zveshuwa izvi zvine utsinye mukati, but haina kuva so personal nemhaka yekuti hatiri kure nayo. Tiripo here vatendi? But apa manje iyi hondo hatigone kuignore, hatiionere paTV nemhaka yei? Nekuti iye muwengi wacho chief commander, muridzi wehondo yacho, iye nharadada yacho Satani akatokandirwa pano. So he is real, ari pakati pedu. So hondo yatiri kudzidza nezvayo hatisi kudzidza nehondo yepanext door yekuti unoti zvinovabata vari ikoko. Ihondo iri pakati pedu nekuti Satani ari pakati pedu. Peter obva anyora 1 Peter chapter 5 verse ya 8 zvikanzi imi manje zvamunochiita nemhaka yekuti Satani ari pakati penyu chisunurai murinde, nemhaka yekuti muwengi wenyu diabolos ari pakati penyu, anodzowa achitenderera achitsvaka uyo wangaparadzi. Rechirungu rinoti be sober and be vigilant. Two my words, be sober. Kuva sober kuratidza kuti wane pfungwa dzakagadzikana. Haikona kuti ange munhu ari wane krangu kana nemutototo. Aiwa, iwa uri sober uchinyatsostadha kuti zvakamira sei. Saka Bhaibheri riri kutikurudzira kuti we must be people wane pfungwa dzedu must be collected, tichinzwisisa kuti tiri pahondo. Hapana munhu ari dangerous. Pandombotaura nemamabhuru angu akaenda kuhondo aiti hapana munhu anga ari dangerous pakati pedu kupfuura munhu aikangana kuti tiri pahondo. Bhoza anogona kuita behavior inokuwadzisa gurupu rose. Saka iwo kana uri muKristu ukakangana kuti uri pahondo unogona kuita behavior inourayisa mhuri yose. Regai ndikuudzei imwe hondo iyi kai, manifestation yehondo iyi chitema, even chitema mukati memhuri. So icho chitema mukati memhuri chinogona kukonzera kuti mhuri iparare. That is another aspect yehondo iyi. Zvikanzi svinurai murinde. So word rekutanga anzi be sober. Rechirungu rimwe rechitatera zvikanzi be vigilant. Be vigilant. Kana uchitonzi be vigilant, ndakabvunza umwe bhururu wangu akanga ari kumasoja achitaura kuti kana muchinzi ndikati paenzi muri pavigilance maita sei, zvikanzi waigara futi yakakokwa. Ende kana mukanzi maenda pavigilance zvoreva kuti kana iri area yamakatarisa munhu kana aritori, if it's a friendly force anofanira kupa signal, otherwise tikangonzwa movement ikoko nekuti dzakakokwa kudhara taakutoridza. Saka Paul ari kuti be vigilant, iwai vanhu vari ready. Nemhaka yekuti hatirwi nenyama neropa. Mukazoverenga chapter iyoyi chapter 6 Pauro achitaura pamusoro pezvombo zvekurwa nazvo, anozotaura pamusoro pekutenda, pamusoro peshoko raMwari. Handizve akutaura ndo zvinhu zvatofanira kunge tiinazvo semaKristu. Nemhaka yei? Nekuti hondo yatiinayo iyi haina kumira zvakanaka. Regai ndikuverengerei quotation iyi mubhuku rinonzi Great Controversy page 517. Zvikanzi we carefully secure our houses with bolts and locks to protect our property and our lives from evil men, but we seldom think of the evil angels who are constantly seeking access to us, and against whose attacks we have in our own strength no method of defense. Mese mauya pano vasiya matosiya dzimwe dzimba maisa maalarm, wamwe masiya mamwe munotori security guard provided by your company,
Wamwe tinotota pane zvamasiya mukatosiya marayira mukomana asara pamba chenjera mazuva anombabva dziriko zvikanzi nemweya wechiprofita zvose izvi tinozviita kuti tisekiwe zvatinazvo mumba, but hapana munhu akambofunga kuti haana simba kana mano ekukurira ngirozi dzasatani idzo dzatisina simba dzekurwa nadzo. Be sober, be vigilant. Revelation chapter 16 verse 13 na 14 fambai. Verse 13. Yeah. Ipapo ndakaona mweya yechina mitatu yakaita samatafi ichibva mumuromo weshato nomumuromo wechikara nomumuromo womuprofita wenhema, nokuti ndiyo mweya yakaipa inoita zviratidzo inoenda kumadzimambo enyika yose kuvakokera kurwa kukuru pazuva iro guru Mwari wamasimba ose. Chifema yenyu uri ipapo. So panapa kuna zvakazarurwa zvonziko ndakaona mweya yechina mitatu ichibuda mumuromo yakafanana nematafi ndizvo kaizvo. Zvikanzi wokutanga wakabuda muromo wechikara, wechipiri ndobva wabuda muromo wedragon newechikara newemuprofita wenhema. Zvikanzi mweya iyi basa rayo ndeyekuti inoenda mukati menyika ichiita mashura nezviratidzo. Saka imwe iri kunzi hatirwi nenyama neropa asi nemweya yetsvina. Imwe aspect yayo ndeyekuti inoita mashura nezviratidzo. Saka neimwe nzira mashura nezviratidzo hausi mucherechedzo wekutenda, anogona kunge achibva kumweya yetsvina. Kune vamwe vanhu vanoteera makereke wachienda kumachechi wachinoteera mashura neminana zvinoitwa zvaakutoshamisira. Unotoona mota yakanyorwa ndiri mwana wemuprofita weminana, I am a product of miracles. Zvakanaka izvozvo, but minana nemamiracles haugone kuva mucherechedzo wekutenda bedzi. Nekuti hanzi kune mweya yetsvina itori panyika iri kuitwa izvozvo mashura nezviratidzo. Saka hatigone kuumba kutenda kwedu pamashura nezviratidzo nekuti zviri kukonzerwa nemweya yetsvina panyika. Tiripo here vana vaMwari? Zvikanzi hatirwi nenyama neropa. Rekatimboona kuti iyo mweya yetsvina iri kunzi inoita mashura nezviratidzo panyika inongoshanda nemapoka api e1. Saka mukaverenga kuna mabasa apostori Acts chapter 13 verse 6 kusvika pa11 panotaurwa pamusoro pana Pauro wachifamba wapinda pachitsuwa chainzi paPafos. Wasvika ikoko wana Paul ndobva wasangana neimwe n'anga yechijudha yainzi iyo Bar Jesus. Anga ari n'anga ari muprofita wenhema 2 in 1. Anga ari n'anga ari muprofita wechinyi futi wenhema ndizvo kaizvo. Mukaverenga ino verse 6 inoti they traveled through the whole island until they came to Paphos. There they met a Jewish sorcerer and false prophet named Bar Jesus. Saka murume uyu anga iri n'anga ari muprofita wenhema achibatira mukuru wavo mazuva iwawo. Saka zvonzizvo paaka ainzi Elimas ndiro rari zita rake. So achinzwa na Paul achiparidza ndokubva atanga kuti kuvanhu teererai simba guru raMwari, teererai simba guru raMwari. Zvabata mwoyo waPaul ndokubva amutarisa achibva amudzinga akati iwe uri mwanakomana waDhiabhorosi. Tiripo here? Paul anototi akatarisa Elimas zvikanzi uri mwanakomana wani waDhiabhorosi. Asi mukaverenga passage yandakupai kunotonzi murume uyu akanga ashamisa vanhu vazhinji munharaunda iyi nemhaka yei nekuti aita mabasa makuru zvekuti vanhu vaimuti iri isimba guru raMwari. But Paul azere nemweya waMwari amutarisa anoti uri mwanakomana waDhiabhorosi. Saka zviri kutsimbidzira pfungwa yekutiko kuita zviratidzo zvinoshamisa vanhu hazvireve kuti ndo simba raMwari. Nekuti uyu Elimas uyu akaita mabasa makuru wemunharaunda wakatoti iri simba guru raMwari. Asi Mwari akurizarura kubudikidza nemweya mutsvene wanga uri muna Paul akati uyu mwanakomana waDhiabhorosi. Saka kune mamwe mabasa makuru atakatenda achifunga kuti isimba raMwari asi anga ari manhu aDhiabhorosi. Nemhaka yei nekuti Satani ada kushandisa pfungwa iyi yemashura nezviratidzo kuti akwanise kuti anyengere wazhinji. Tiripo here vatenda? Ngatifambei tose tiri pamwe chete. Mukaenda kuna mabasa apostori chapter 8 verse 9 kusvika pa13 werengai. Zvino kwakanga kuno mumwe murume wainzi Simoni waiva n'anga ari paguta iro waishamisa vanhu veSamaria achizviita munhu mukuru. Vose vaduku navakuru vakamuteera vachiti uyu munhu
muisimba guru raMwari vakamuteerera nokuti wakanga avashamisa noun'anga hwake nguva huru. Zvino vakati vatenda Firipo waiparidza mashoko oushe hwaMwari nezita raJesu Kristu, vakabhabhatidzwa varume navakadzi. Naiye Simoni akatendawo, ndokubhabhatidzwawo akagara naFiripo. Akashamiswa achiona zviratidzo namabasa esimba makuru akanga achiitwa. Uyu ndeumwewo zvakare munhu ainzi Simoni. Simoni akanga aita un'anga hwake ndokushandisa vanhu vazhinji, zvikanzi vanhu vakafunga kuti Simoni isimba guru rani raMwari. Pfungwa yandoda kuti bate yakakoshera maKristu ari pano ndeyekuti Simoni paakazonzwa shoko raMwari, Simoni akatendeuka. But munhoroondo yeBhaibheri hatina patinoudzwa kuti Simoni akazoteera waakanga ambopa mishonga yake achiti haina basa achitendeukai. Saka njodzi yemaKristu mamwe ari pano wari kusimbiswa mumabhizinesi nezviri kubva kuna Satani ndezvekuti munhu akakupai akatendeuka unosara wakabata chaexpire. Chinosara chichikunetsa iye atotendeuka aenda. Saka zvakakosha kuti iwe ukanga wanzwa shoko raMwari utore danho utirimuke, rega kufunga akakupa chimwe chinhu. Tine vanasikana mazuva ano vamwe vari kunetsa wakapuwa bute rehondo rekuti vari kupunde mazuva ano chiri kunetsa kuvasikana vazhinji inyaya yenjuzu. Makamboinzwa yemanjuzu? Vari kupuwa bute rehondo zvekuti anobva kana anaro anoshanduka oita zvekuti hapana mukomana waanofamba pamberi pake akatadza kumutsvetsa. Hapana murume ane mari waanoenda pamberi pake akatadza kumutsvetsa. This is a reality. Muna August I was preaching somewhere. Ndokubva ndasangana nesimilar case yemusikana form 4 anga apinda musituation iyoyo. Achikutaura anoti ndakaenda kungosvika navamwe tete wakangotaura pagungwa ndobva taapasi pemvura. Pandasvika paine meeting yemadzimai mazhinji zvikanzi iwewe simba rawanaro hapana murume waunoda iwewe ane mari akatadza kupfimba. Simba racho kusimbiswa kwaakangoitwa mwana wayo akangopuwa rimwe blouse so a common blouse. Patakazoripisa ndo pakatanga hondo. Zvikatanga kubhebha kuti mapisire zvinhu zvedu kuita sei. But chakanakira zvinhu izvi ndezvekutiko hazvina simba rinopfuura simba raJesu. Mwari anodzikinura vanhu vake. Hakuna munhu anotenda oita ukama naJesu obva akurirwa nemweya yetsvina. Ukaona mweya yetsvina yakukurira imhaka yekuti iwe wazvibvisa pamberi paMwari. Wafanana nemombe isina muswe inopedzwa nenhunzi. Nhunzi dzemweya yetsvina dzinokusakadza. Saka musikana uyu Mwari ngaatendwe akatendeuka. Chiblouse chapa chakapiswa akandoda kubhabhatidzwa. Hepano ipa kumubhabhatidza akubhabhatidzwa achingopinda mvura yahove. Mfundisi waibhabhatidza kuti wachitsanangwa kuti akatsvedza. Ndakangomunzwa ndakamubata ndakuda kuti ndimuti nekutenda kwako muzita raJesu kubva akatsvedza kamwana kake mvura. Madhikoni kwakuzomubata mwana waya kwakunamata abhabhatidzwa. Up to now Mwari ngaatendwe. She is now back to normal. So this is real. This is real. Wasikana zvinoita kunge zvinoshamisira muchipuhwa the promise of money. But that is how we are being initiated mumweya yetsvina. Mari yacho inotouya zveshuwa. And hautadze kupfimbwa nembinga dzemuHarare. Unotoshamisika kuti ndini inini zveshuwa, ndini Venezia ndatomirwa nezimota. Zveshuwa watoshamisika kuti zvaita sei, upenyu hotochinja nemhaka yekuti ndo simba remweya yetsvina. But zvese izvozvo zvine pazvinogumira. Saka yambiro yangu ndeyekuti kana uine chaunenge wapuhwa chawakabatiswa chemweya yetsvina chirase nekuti akakupa anogona kutendeuka sezvakaitwa naSimoni. Simoni haana kuzombofamba achinotendeuka. Nawo vamwe vanogona kuti tiri kunyanyotaura nezvinhu izvi zviri kumweya yetsvina in the dark world. But kuchechi zvinogona kunge zvisiko. Mukaverenga kuna 2 Corinthians 11, verengai 2 Corinthians chapter 11 verse ya 14 na 15. Verse 14. Yeah. Naizvozvo hazvishamisi nokuti kunyange naSataniwo unozvishandura achizviita somutumwa wechiedza. Naizvozvo hachizi chinhu chikuru kana vashumiri
vake vachizvishandurawo vachizviita savashumiri vokururama kuguma kwavo kuchava sezvavakabata. Panapa Paul achinyora kuti hazvishamisi Satani anogona kuzvishandurawo semutumwa wechiedza nevatumwa vake wotoitawo sevashumiri wekururama. Now passage iri kunyorwa panapa naPaul ari kutaura zviri kuitika mumakereke, ari kutaura zviri kuitika mumachechi, oti hazvishamisi nekuti Satani anogona kuzvishandura semutumwa wekururama, as a preacher of righteousness. Zvikanzi nevatumwa wake vanogona kuitawo futi sevashumiri wechinyi futi wekururama. Saka neimwe nzira ndogona kumira pano ndotoparidza ukuru hwaMwari ndichitotaura zvaMwari, but ndiri nhume yaSatani. Chikonzero chiri chei? Chekuti ndikwanise kunyangira avo vanotenda. Zviri kujeka here? Jesu anotsanangura nekutambanudza pfungwa iyi kuna Matthew chapter 24 verse ya 4 na 5. Otiyo nemazuva ekupedzisira vanhu vazhinji vachatsauswa, nekuti vazhinji vachasimuka uya panyika vachiti ndini Kristu wenhema, ndini wakadi. Zvekuti vanhu vanozviti ndiwana Kristu hazvishamisi. Handizvo here? Kune vakanga variko makore mashoma shoma kumashuroko, pane umwe akambonzi Black Jesus aibuda nepachiwesha apa, aifamba akatakurwa achinwa tii yemabhodhoro. Mukaverenga history mukatsvaga paindaneti, kune muchinda anetsa ukinya uko ari kunzi facial expression yakafanana nani naJesu. Makambomunzwawo? Kumashure kwake ukinya futi kune umwe ainzi Lord God Maitreya akafamba futi achi ndini Jesu ndauya papi panyika. Saka zvese izvi matsanangurwa zviri kuita seunge ndo zvazviriko mazuva anyorwa bhuku naMateo. Wachava chiti ndini Kristu wenhema pakati pani penyu. Handizvo here? Iye zvino mukati meZimbabwe kune vamwe maprofita, umwe mwamunotoziva munomutarisa paindaneti, akati ndakaenda kudenga ndikanoita wrestling naMwari ndikamukurira, Mwari wanoda nyama yembudzi. Zvinhu zvamuri kusangana nazvo paindaneti muifowadhirana, but ndo zviri kunzi naJesu hazvishamise, nekuti Satani ane nhume dzake dzinogona kuita kunge watunga wamiriri wekururama. Handizvo here? Umwe akatobudawo mukamunzwa ikabuda paTV zvikanzi I'm more gifted than God. Ndiri kutaura zviri mupublic domain, handisi kutaura zvekuti munganetseka nekutsvaga. Akatobuda akati I'm more gifted than God. Jesu obva ati muchenjeri, nekuti nemazuva iwayo vazhinji vachasimuka vachitiriswa nani? Wana Kristu. Ndizvo kaizvo. Verse 11 pana Matthew 24 vati many false prophets will rise up and deceive many. Zvikanzi kuyasimuka waprofita wenhema wazhinji wobva wadini worasa wazhinji. Verse ya 24, werengai verse ya 24, Matthew 24 verse 24 inotyisai. Uerengei. Nokuti vachamuka vana Kristu venhema navaprofita venhema vacharatidza zviratidzo zvikuru nezvinoshamisa kana kuti zvichibvira vatsause nevasanangurwavo. Rechirungu roti if it were possible they would deceive even the elect of God. Vari kunzi the elect of God vatsanangurwa maKristu semi. Zvikanzi nemazuva ekupedzesera level yemashura nezviratidzo ichaitwa inenge yapamusoro zvakadaro zvekuti yakuda kutsausa watsanangurwa waMwari. Zvekuti imi muri pano munozwa dambudziko rimwe ratinaro semaKristu. Number 1 nderekuramba reality yekuti pane hondo naSatani. Number 2 pane imwe danger iripo maKristu yekuramba reality yekuti the devil is real. Imwe danger iripo yechitatu ndeyekuramba kuti anogona kuita mamiracles. Ndosaka maKristu mazhinji achizoti kana asangana nezvinhu zvinoshamisa vanobva wabva pakutenda, nekuti they were not expecting it. But Jesu akataura izvi kuti tiyambirwe tasvikirwa nemugumo wenyika, kuti kana tozviona ndo zvakataurwa naIshe mabasa adhiabhorosai. Tiripo here vatendi? Unoziva kuti ukaramba kuti hazviitiki, ndizvo kaizvo wosangana neexperience yatakasangana nayo ndekutaurirai kuti mwana anokutaurira ndakawerera ndiri pasi pemvura, opinda mvura obva aita howe. Kana ukanga wazviramba usikazivi kuti basa raSatani unogona kupedzisira watonetseka kuti saka chii chiri kuitika. Ndosaka vazhinji tichiglorify Satani. Makamboona kuti Satani mbiri yake zhinji inobva kupi? Haibvi kuna vanomuteera vari kunze, inobva kumaKristu. Ndosaka uchiona muKristu mashoma maKristu anotaura pamusoro peukuru hwaMwari. Everything Satani mazuva ano andivavarira vakomana
Satani andiwawarira wakomana. Handizivi kuti nemhaka yeSatani abva ati nanga nemhuri yangu. Handizivi Satani. Satani. Nechipi Satani. But munhu ari kuti Satani paanga achienda kutauna apotsa aita accident Mwari akamunzvengesa. Haoni kunaka kwesimba raMwari. Anongoona simba raSatani. Yes, the devil is real, but Mwari ari pakati pedu. Ende Mwari ndiye mufudzi wedu. Anotichengeta nguva dzose. Saka panapa pfungwa yatida kuti tibate vana vaMwari ndeyekutiko tiri mukati menyika yakaipa. Nemhaka yekuti Satani aripo, n'anga, waprofita wenhema warimo. Ndizvo kai. Saka isusu sevanhu tiri kurarama tiri mukati menyika yakashata, pazina pawo hatirwi nenyama neropa asi nemweya yetsvina. Hondo iyi is a real yatinayo. Unogona kana iwo uri munhu anonamata dzimwe nguva unoiwana kuvaprofita wenhema, kana uri munhu asinganamate uri kuiwana uchinetsana nemweya yetsvina kwauri ikoko. Kune vamwe vanhu kuti aende kubasa anofanira kuisa sauti yemabhonzo mubhutsu kudzinga munyama. Vamwe vanogeza mvura ine bute, vamwe kuti arare anofanira kunge apisa zumbani kudzinga mweya yetsvina. Ndo hondo yatiri kurarama nayo. KumaKristu kuno vamwe vanotya wekuti kana achitoenda kubasa anofanira kutogara aine kabhodhoro keanoindi ngota yekuti asati abata pakombiyuta yake kuti ataipe document anongoti anomwaya. Akasazviita document rake rinoita maerrors asingaiti. Ekuti akariendesa kuna supervisor wanotaura kuti nai wauya kubasa wakadhakwa here. Ende kuno vari kurarama that reality zvokuti vanobva vazvinetsa kana ari accountant balance sheet yake haife yakabalansa. Mainjiniya measurements ari kungoita wrong. Simbi dzokatwa zvisirizvo. Saka runzi kuti utozvitoita musho usati waenda pamushini wako tanga wasasa anoindi ngota ndo zvaakaudzwa kwaakaenda. Ende paakazviita zvoita sezvaakushanda. Ndo mashura nezviratidzo aya. Saka mubvunzo wotiwo saka tingaita sei? Tingararame sei munyika yakaipa zvakadai? How can we be safe in such a world? Mabhisarema chapter 34 verse 7. Jehovha unokomberedzawo vanomutya nekuvarwira. Saka panapa David achirobva atiye mutumwa waJehovha anokomberedza vanomutya nekuvarwira. Ndoda kuti tibate nekunzwisa vhesi. Kwanziko munyika hondo irimo taiziwa hatirwi nenyama neropa. Asi kana kuine vanotya Mwari nevanonamata Mwari havafaniri kuvhunduka nemhaka yei? Nekuti mutumwa waJehovha anovakomberedza nekuvarwira. Aonekwa vakomana ndokubva vamutora ndokubva waenda naye kunani? Kuna mambo. Wakati uyu atyora mutemo wenyu. Ende mambo makanyora mukaisa chisimbiso chemaMedhia nemaPezhia chisingashanduki. Saka zvoreva kuti akutoenda mugomba rechinyi? Reshumba. Daniel ndokubva akandwa mugomba reshumba. Mukaverenga chapter 6 yaDaniel inoti mambo havana kurara hope chaizvo. Wakanetseka zvokuti mangwana wakamhanya kugomba reshumba. Ndokubva vanodedza wakati nhai Daniel, Mwari waunonamata akuponesa here kubva kushumba, kubva pamuromo weshumba? Chinzwai mashoko anotaurwa naDaniel. Fambai. Daniel chapter 6 verse 21. Verse 21. Yeah. Ipapo Daniel akati kuna mambo, imi mambo raramai nokusingaperi. Yeah. Mwari wangu wakatuma mutumwa wake akadzivira miromo yeshumba dzikasandikuwadza. Yeah. Nokuti pamberi pake ndakawanikwa kuti handine mhosva. Mira yenyu ipapo. Hanzi naDaniel, imi mambo raramai nokusingaperi. Mwari wangu wandinonamata akatuma ngirozi dzake kubva dzavharira muromo weshumba dzikasandikuwadza. Saka hazvina basa kuti upenyu hunokuisa mugomba rakaita sei. Kana uchitenda muna Mwari, mutumwa waJehovha anokomberedzwa vanomutya nekuvarwira. Asi wasina ukama naJesu wane nhamo semombe isina muswe. Hapana chinovachengetedza. But kana uri uchifamba naJesu ukakandwa mugomba reshumba, ngirozi dzaMwari dzinouya. Mukadzoka kumashure muna Daniel imomo pachapter 3, shamwari dzake dzakaramba kupfugamira chitombi chamambo dzakakandwa mugomba remoto wakawiswa ka7. Bhaibheri rinotiro mambo achitarisa akaona mane munhu wechi4. Akabvunza akati, hatina kukanda wakomana watatu here? Ko wandinoona wechina akaita semwanakomana waMwari ndiani? Nekuti Jesu pachaka akanga adzika kuzorwira vanhu vake. Teererai vana vaMwari, zvakakosha kuita ukama naMwari nekuti ndo pane protection yedu. Zvakakosha. Saka paunokokwa paya kunzi gamuchira Jesu samuponesi wako, hausi kunyangirwa, hakusi kuda kuhwandirwa kuti uite nhengo yechechi, but uri kutokokwa kurugare, uri kukokwa kuprotection isingashanduki. Mondinzwa here?
kune panoparidzwa vhangeri tinoita dambudziko rekuti paunoita rukoko rwekuti munhu asimuke auye kuna Jesu agamuchire ruponeso, munhu iye anoita nharo ototi ndo zvawanoita waparidzwa wada kuti dedza kumachechi kwa iyi nyaya ndeye kuchengeteka kwako, hainei nemachechi, ndeyako nekuti tiri munyika ine hondo. Saka yakona kuramba kugamuchira shoko reruponeso uchirwa hondo dzemachechi. Iwe tsvaka ruponeso. Zviri kujeka kaizvo? Mukaverenga zvakare mumwe mufananidzo wekuchengeta kwengirozi dzaMwari nekuchengeta kwaMwari kuna Acts chapter 12 vhesi ya 5 kusvika ku11 panotaurwa nyaya yaPeter aiswa mujeri. Anga aiswa mujeri akachengetedzwa zvikuru, asi nemhaka yakuti sangano rakanga richimunamatira, Bhaibheri rinoti Mwari akatuma ngirozi yake ikasvika ikapinda mukati mejeri ikanotora Peter akaenda akadzikinurwa. Saka hakuna kwaunogona kuwanzwa nechitema kwekuti nyasha dzaMwari hadzikusvikiri. Hapana paunganzi wapinzwa mujeri nemweya yetsvina yekuti haungadzikinurwa. Hazvina basa wane makore akawanda uchitambudzwa nemweya yetsvina. Hazvina basa kuti wamwe vanhu vakatokuita right off kumhuri kwenyu, wanototaura nyaya yako kuti kana ari uyu zviri para hazvibatsirike. Kunyange zvakadaro kudenga kuna Mwari. Ende Mwari anodzikinura vanhu wake kana waita ukama naMwari. Tiripo here vana vaMwari? Saka muchaona kutiko, but kana Mwari manje zvavanoita vachishanda nesu, wanotarisira kuti panotaurwa shoko rawo iwewo wotendeuka, ndokuti upinde mune wanzwi mutumwa waJehovha anokomberedzwa nomutya nekuwarwira. So avo vanonzi vanotya Mwari vanhu vane relationship naMwari, but iwe ukakakaura ukaramba, mweya waMwari haugoni kuramba uchinetsana nemunhu. Mukaverenga Genesis chapter 6 vhesi ya 3, mazuva eThe antediluvian, Mwari anotozotiwo asati azoisa mvura mazuva ano anotiko mweya wangu haungaramba uchinetsana nemunhu nokusingaperi. Munhu zvandakamusika nemufananidzo wangu. Saka dzimwe nguva ukaramba uchipikirira mune chakaipa zvinoita kuti ubve muprotection yaMwari. Ukaramba uchiita nharo uchiteedza nzira dzisiridzo zvinokunetsa. Ndizvo kaizvo mufananidzo watinoona muBhaibheri kuna 1 Samuel chapter 28 vhesi ya 6 ndewa mambo ainzi Saul. Saul akanga atumirwa shoko raMwari, but Saul akaita nharadada pamberi paMwari, ndokuita nharo kusvika Mwari abvisa mweya wake. Zvinonzi Saul akapedzisira achiti akanamata pamberi paMwari, Mwari wanga wasingachamunzwi. Ndo zvinoitwa naMwari kana munhu akaramba akaroedzera munzira yakaipa. Saka zvine zvakanaka uye zvine njodzi muupenyu hwako kuramba wakaroedzera munzira yakaipa. Kana Mwari achinge akutsiura neshoko rake, tora danho. Ukaramba uchiroedzera nenzira yakaipa, ndo paunosvika samamba Sauro wekuti Mwari akabvisa mweya wake kuna Saul. Ndizvo kaizvo chimbonzwai zvinoitika kumunhu kana akanga atendeuka, munhu iye oramba kufamba naJesu. Muri pana Luke chapter 11 vhesi ya 24 na 26. Chimhanyai tiverenge tinamati. Mweya wetsvina kana wabuda kumunhu unopota nenzvimbo dzakaoma uchitsvaka zororo. Kana ukashayiwa unoti ndichadzokera kumba kwangu kwandabuda. Kana wasvika unoiwana yachairwa yanatsva. Ipapo unoenda ndokundotora mimwe mweya minomwe inoukunda nokuipa ndokupinda ndokugaramo. Kumugumo kwomunhu kwakaipa kupfuura kutanga kwake. Right. Mainzwa here nyaya. Jesu ari kutsanangura nekudzidzisa vanhu oti kana mweya wetsvina ukanga wadzingwa mumunhu unobuda wobva waenda watodzingwa. Ndizvo kaizvo. But njodzi iri pamunhu asara. Kana mumwoyo make mukashaya chimwe chinhu chinopinda, zonzi mweya wetsvina ine mhaka yakuti yadzingwa inotenderera yodzoka yadongorera nepamawindo pemwoyo, yoona musina chinhu but makatsvairwa makachena. Yobva yati kuti ndidzokere ndiri ndega ndakambodzingwa, hazviiti. Yobva yati saka panoda mamonya ekuhaya. Yobva yandotsvaka imwe mweya minomwe yakaipa kupfuura iyo. Yobva yauya manje yopinda yoti gogogoi. Zvikanzi nevhesi mugumo wemunhu uyu wakaipa kupfuura mavambo ake. Nekuti pekutanga anga aine dambudziko redhimoni rimwe chete, but apa ane 1+7 yauya for haya. Iri kutaura kuti pana hatidini. Saka ndiri kuti vana vaMwari, zvine njodzi kuti kana Mwari achinge ataura newe uti ubude mune chakaipa, iwe oramba uchidzokera munzira idzodzo, nemhaka yekuti pakudaro wakusungwa mbira dzako ndedzekuenda kumawere. Nekuti kana mweya wetsvina painozodzoka inobva yadzoka kuita muranda nokusingaperi. Saka zvakaipa kuti munhu aramba achidzokera munzira yakaipa, nekuti ukafira muchitema warasikirwa neruponeso.
but wane rombo rakanaka kuti wanonzwa vhangeri reruponeso wotendeuka. Wanofananidzwa nemunhu adzingwa mweya yetsvina, madhimoni obuda. Kana watendeuka ukanga wagamuchira Jesu, mweya mutsvene anopinda mwoyo mako. Iye mweya mutsvene manje kugara kwaita mwoyo mako akuchigurwira manje. Saka mweya yetsvina yakadzoka inosvika ichiona pakadini, pakazara. Ndizvo here? Saka mukaverenga, but pane pfungwa yandoda ndiverenge kuti tibva tanamata. Bhuku rinonzi Great Controversy, page 518. Zvikanzi, when there is no special effort made to resist his power, when indifference prevails in the church and the world, Satan is not concerned, for he is in no danger of losing those whom he is leading captive at his will. But when the attention is called to eternal things, and souls are inquiring, what must I do to be saved? He is on the ground, seeking to match his power against the power of Christ and to counteract the influence of the Holy Spirit. Zvikanzi kana paine indifference muchechi nemunyika, vanhu vasina hanya vachingoita madiro aJorgina, Satani anenge akarara nemanhede haana bhoza auziva kuti vanhu vandinawo. But kana vanhu wakaita hanya neruponeso akubvunza kuti chii chandingaita kuti ndiponeswe, zvikanzi he goes on high alert, achishandisa mameans ose aangaite. Mondoverenga chapter iyoyi yakanzi Snares of the Devil, monoiverenga muna Great Controversy. Akuenderera mberi, mweya wechiprofita unotiwo even muservice chaiyo kana pakutaurwa vhesi rekuti iri rinofanira kunobata pekuti mai moyo watirimuka wadzoke kuna Mwari, wanogona kuwana distraction yemessage pafoni. Pamwe pacho panongoita mwana anongochema okudistracta point yototadza kuinzwa. Mondoverenga. It's a very scary chapter. Kana wakuverenga ichiisa pachena the work of the devil. Kuti anoita sezvo kanzi kana vanhu vasina hanya neruponeso, he is at easy. But pamunotanga kubvunza ndoita sei kuti ndiponeswe, Satani anobva awedzera temperature, akutsvaga kuti achimecha simba raKristu riri kubata mwoyo wako. Ndosaka paya paunokokwa kunzi uya kuruponeso ugamuchire Jesu, uya kuruponeso uya kuna Jesu, usiye tsika dzakaipa. Pane rimwe voice rinopinda mwoyo mako richikudzi mukadzi mukuru ngabva wasimuka pakadai. Ndiwe murume mukuru wakuti wange ndiwaisirwa musangano uno, siya ndezvaunodikizva. Pamwe pacho unogara utori pauripa unenge uri kunetsana nemuparidzi, anobva nguva netime imwe chete, vhiki rose ane time imwe chete. That's how the devil works. Kanzi hatirwi nenyama neropa asi nemweya yetsvina. Ndokuipa. Ndosaka muchiona kuti tizere nemaKristu ari kukakavara nevhangeri, ari kuita nharo agere pari. Iwe wotofunga kuti chihadhi, wototi hanzi no, it's just because I'm an analytical Christian. Mweya wetsvina. Watowo mweya wetsvina dzari kuti analysis. Pawakaita chitema chako unombobvira waita analysis. Wakaita chitema chekuti vanhu vasingazivi chinonzi analysis vanochisema, asi pakutendeuka wakuda analysis. Ndo mweya wetsvina iwowo, ndo zvaunoita izvozvo. Now ndo njodzi yatinayo, but good news ndedzekuda izvi. Jesu anotiko kana munhu achindida akachengeta mashoko angu, ini naBaba tinomudawo. John chapter 14 verse 23. Zvikanzi hatingogumiri pakungomuda, tinouya togara naye mukati memwoyo wake. Saka kana Jesu naBaba wagara mukati memwoyo wako, waane protection yekudenga, waane simba redenga richikuprotecta. Saka muhondo yatanzi hatirwi nenyama neropa, you are now guaranteed kuikurira. Mukaverenga John chapter 16 verse 33, zvikanzi munyika umu muchasangana nematambudziko mazhinji, asi tsungai mwoyo, ini ndakakurira. NdiJesu aitaura. So isusu our joy and our victory iri muna Kristu. Tiripo here watenda. Mukaverenga kuna Numbers chapter 23 verse ya 19 na 23, muno nyaya yanga iri yemuprofita ainzi Balaam. Balaam anga ari muprofita wekwaIsraeri asi anga apostatize adzokera kumashure. Israeri yanga yapfuura nyika yaMoab, yaakupfuura ichienda kuKenani. Bhaibheri rinotiro mambo wenyika iyoyo, I think anga ari weAmaleki kana kuti weMoab, ainzi Balak. Munoverenga kuna Numbers chapter 19, mukatanga kuchapter 17. Zvikanzi Balak ndokubva aona kuti Israeri kana Mwari ari pakati pavo vanhu havakundikawo. Saka vanofanira kuti watukwe, chekutanga vanofanira kuti watukwe. Handidya. Ndokubva anotsvaga muprofita anonzi Balaam, ndokubva amutora akati handei unotuka Israeri. Balaam akatraya zvose
kusvika paya pamunoverenga bonzi akazoona dhongi rakamira, dhongi rake ribva ragwadama pasi raona mutumwa waMwari. Ngirozi yaMwari ikati, dai pasina dhongi ragwadama here wanga uchaufa nemunondo. Balamu akazosvika pekupedzisira paakaona kuti apa ndaakurwa nenyaya yaMwari. Zvokuti mukaverenga Numbers chapter iyo yandaverenga chapter 23 vhesi ya19 nevhesi ya23 anotiye naizvozvo, maybe ndikaite chibhuku muromo werengai. Verse 19. Yes. Mwari haazi munhu, haangarevi nhema, kunyange mwanakomana womunhu haangashanduki. Chaakataura haangachiiti kani, chaakataura haangachisimbisi kani. Verse 23. Yes. Zvirokwazvo hakuna un'anga kuna Jakobho, uye hakuna kuuka kuna Israeri. Zvino zvarehwa pamusoro paJakobho nepamusoro paIsraeri zvakaitwa naMwari. Right. So Balamu anozoti kuna Balaki, inzwa mari yako ndanchida, but hakuna un'anga kana kuuki kuna Israeri. Zvaari kureva kuti hakuna pawati ndiwatuke ndiwaroyewa nawaroyekawo kana Mwari ari pakati pavo. Mukadzika nevhesi andiyo naizvo zvicharehwa zvichinzi Jehovha Mwari ari pakati pavo, ane simba sesimba reshumba hadzi. Ndo zvanotaura zvikanzi zvicharehwa pamusoro pavo kuti Mwari haana chaona chakaipa pamusoro pavo, saka hapana chinogona kuwapikisa. Saka pfungwa enda kuti tibate semaKristu ndeyekuti kana tiri muna Kristu tiri rudzi rwaMwari rwaJakobho, riri kunzi panapa hakuna uki. Nyange vanhu vakagara pasi wakaita matara akaita sei pamusoro poupenyu hwako, kana uchichengetwa nengirozi dzaMwari wakachengeteka. Nyange vanhu vakaronga zvakaita sei, Dhanieri akarongerwa akapinda mugomba reshumba, ngirozi ikamurwira. Shadhreki, Mesheki naAbhedhinego vakaendwa mumoto, ngirozi dzikavarwira. Iwewo unogona kurwirwa nekuti Mwari haasi mutsauri wevanhu, but zvinotsvaka kuti uite ukama naMwari. Hazvina basa kuti mweya yetsvina yakaita sei wamwe. Tine zvakawanda zvinotaurwa mukati memhuri dzedu. Wamwe wakanzi auroorwe, wamwe wakanzi basa rako haribudi, wamwe maprojects aunoita ari kungokolapsa zvekuti wakatombosangana nomwe munhu uchifamba mutauni abva angokutarisa akati baba handizoti kuti munonamata kuti hamunamati, asi chandoziva nchekuti mune zvinhu zvakawanda zvamukutiraya kuita zviri kuramba kubudirira. Pane zviri pamuri zvekumhuri kwenyu, zvigadzirisei. Zvekuti bvura pawakaudzwa pfungwa idzodzo nanhasi zviri kukunetsa, ndiri kuti kunyange zvakadaro ukatenda muna Jesu hakuna un'anga kana uuki pana Israeri. Mwari anokudzikinura, ndo simba raMwari. Mwari ndimwe Mwari anodzikinura. Hakuna munhu anouya kuna Jesu Mwari akamufuratira. Hakuna munhu akauya nedambudziko rake kuna Mwari, Mwari akabata rushaya ashaya mhinduro. Saka iwewe mutoro wako kugamuchira Jesu, handizivi hondo yemweya yetsvina iri kunetsa muupenyu hwako, kana mibvunzo yauinayo, kana chiri kukushayisa hope. Asi chinhu one chandinoziva kubva mushoko raMwari, kudenga kuna Mwari anodzikinura, kudenga kuna Mwari anochengetedza vanhu wake. Mapisarema 20 vhesi ya7 zvikanzi nokuti vamwe vanotenda mungoro dzemoto nemabhiza ehondo, asi tichati Jehovha ndiye utiziro hwedu. Saka utiziro hwedu huri kuna Mwari. Asi ukaramba Jesu wafanana nemombe isina muswe, ikaita chironda, nhunzi dzinoiparadza. Ndo dzamunoona dzaane maronda akuita septic dzichitofamba mombe idzi nekuti inhunzi dziri kunza utachiwana. Zvangofanana nemuKristu aramba Jesu, asina ukama naJesu, asingasarudze kuchengetwa naMwari. Mweya yetsvina inomutambudza, anonetseka, haana rugare, kuti arare zvinonetsa. Wana waMwari vari kutambura, kune zvikukutu zvavari kuita mudzimhuri. Wachifunga kuti ndokuti wabudirire nekurwisana nemweya yetsvina, inongorwiswa nesimba raJesu. Ngatisimukei tive nenguva yakunamata. Tisati tanamata, toda kuti ndiite rukokoro, harusi rukokoro rwebaptism, but rukokoro rwewana waMwari varida kudzikinurwa. Vamwe zvino tichienda kuchechi asi tichisimbisa nezvimwe zvisina basa. But tiri kuti Mwari ndibetserei. Zvimwe zvacho zvaunazvo une simba, watopiwa simba. John chapter 12 verse ya 32, John 8:32. Muchaziva chokwadi, chokwadi chakusunungurai. Kana watoziva chokwadi chaMwari watosunungurwa. Kana wamuna Kristu wasununguka zviro kwazvo. Unogona kuti unoita chivindo unozvirasa wega. Asi dzimwe nguva unoti ni izvi zvinondityisa izvi, because ndakaudzwa nemunhu kuti wakandipa wakanditi izvi ukazvirasa unofa. Sezvakaitwa mwana wandakutaurira iwe. Aitya akati ndakanzi blouse iri ndikangorisiya ndinofa. Musi wekutanga richinamata naye akadzoka abva kutendera akati handina kurara, ndauya ndikatorwa mutende hamene kwandaenda ndazodzoka mangwanani. Saka aibvunda nekuti atikati but wakanzi uchafa, nhasi wafa here, uri mupenyu, saka ndokuchengeta kwaMwari. Kusvika aita chivindi chekuzvirasa zvose akataura ndine blouse kwakudriver over 200 kilometers kunotora kwakupisa, and she is free indeed. Iwe unogona kusununguka. Zvimwe zvacho hazvitaurwi pachena. Tete takafanana takapfeka masutu nemataitiri vanhu vechechi,
but kumdzeo kumba kuti nezvakawanda zvatakatora zvekuti simbisa zvinogona kuraswa nezita raJesu. Dambudziko rekuramba wakazvibatirira wakuita kuti wakuita sefoni ine masimu card mairi. Haugone kuramba uri kuna Mwari uine masimu card mairi. Uchiri kuda kusimbiswa nezvimweya yetsvina, uri kuda mweya mutsvene. Haisi dual sim. Chikristu haisi dual sim phone. Kutongouya kuna Mwari uri one. Wotorasa. Wongochuza network yauda kubata nayo. Nekuti ukaramba wakazvibatirira izvozvo, ndo zviri kunzi mweya yetsvina inozodzoka yakuita. Saka ndiri kudai ndikuti kune vamwe vanazvo usina chivindi chekuzvirasa, you can see my elders nevafundisi votoraswa nezita raJesu. Kana utori nazvo uda kutozvirasa after service ino, hatitonora ari kumba kusati tazvipisa tazvirasa. Hapana undozongoona kuti kana anga ari machira kana dziri tsvimbo miti yakawezwa, kana anga iri mvura totoisa mumaruwa anotomuka achibatira, kana anga iri uye tongorasa zvotopera. Hakuna chinombonetsa. Kana anga ari mazino eshumba kana mazino embwa kana chiri chinzara dzezizi, zvose zvinongotsva nezita raJesu. Asi chakakosha kuti munhu waMwari adzikinurwe. But iyo isarudzo yako. Iyo isarudzo yako, hapana anokumanikidza. Kana waziva chokwadi chinokusunungura, ngatinamate. Baba wedu muri kudenga namuponesi wedu Jesu, nemi Mwari mweya mutsvene muri pakati pedu. Toda kukutendai nemhaka yekuti hamunete kutaura kuti munhu aponeswe. Imi munotaura chokwadi chinodenha mwoyo yedu, kuti kana mwoyo yedu ichinge yadenhwa tiite sarudzo yekuuya kwamuri. Tinotenda nemhaka yekuti mangoshandisa mufananidzo yemavhesi atoerenga mazuva mazhinji, kuti mungodhonza pfungwa dzedu nekudzizarura tizive kuti tiri mukati mehondo yakaipa yatisina simba rekuwirwa kuti ikurire. Asi chanotifadza ndechekuti pakupedzisira Mwari matiisira pachena kuti imi ndimi utiziro hwedu. Chitibetserawo nekuti pai chivindi chekuti uye tihwande pamuri mukati meupenyu nekurarama, nemhaka yekuti takasangana nezvakawanda zvakatityisa zvakatinetsa, pakati takapedzisira tatsvaga kusimbiswa mune zvimwe zvinhu. Asi Mwari tipewo chivindi chekuzvirasa, timire musimba raJesu. Hakuna chinokunda simba renyu, hakuna chinokunda ropa riri muna Jesu. Chingava chitema tinoregerwa munyasha dzenyu, ingava mweya yetsvina inodzingwa nezita raJesu. Tinotenda nekuti matotidzikinura, makati muchaziva chokwadi, chokwadi chakusunungurai. Kana pakati pedu paine umwe ane zviri kumunetsa, mupewo chivindi chekunozvirasa. Kana asina ngaatsvaka vanomubetsera, kana vafundisi nemachechero vamubetsere zviraswe vana venyu vadzikinurwe. Nemhaka yekuti nguva hakuchina, taakurira mazuva ekupedzisira. Satani akuita mashura nezviratidzo zvekupedzisira kuti atsause wasanangurwa wenyu. Musatendera Mwari kuti vana venyu vanzwa shoko iri wagorasiswa, achirasiswa nemanhu mamwe chete. Chitidzikinura nekuda kwezita raJesu. Maita Mwari nekuti takumbira zvose muzita raJesu. Amen. Ndakarwadziwa Jehovha atsamwa, zvitema zvakandipfuwira pasi, ndakachema ndirimo mumatope, tenzi vakandiburitsa kunzezve, andiburitsa mumatope, andimisa ini panomona, siwa ndipariyo mumoyo rekukudza. Haleluya. Andimisa padombo pedyo naye, matsiko angu asimbiswa pano, andizomboputsiki ndiri pano, ndomirira ndizopfeka chiremba, andiburitsa mumatope, andimisa ini pano nambona, siwa ndipariyo mumoyo rekukudza. Haleluya. Andipariyo rutsva rwerukudzo, ruimba usiku nesikati, moyo wangu wazara nerufaro, ndichazokudza mununuri wangu. Andiburitsa mumatope, andimisa ini pa
kwake kunenishene kunaka kwake kunewese tichazoimba ruponeso kwese dakara wese wasimbire mwari andiburitsa mumatope andimisa inipadadabona nasiandipariyo mumoyo rekukuza haleluya nasiandipariyo mumoyo rekukuza haleluya nasiandipariyo mumoyo rekukuza haleluya nasiandipariyo